pamusoro zvangabe pamusoro endani indau yandakamirira baba ndo vakagadza vanhu, so ndichangotaurawo nekuziya kwandozvo. Avo vakagara parutivi pangu pano Anyakuro tinawo mubhuku medu ndeve muno mamusana kana Anyakuro ndo vanhu vavo vari kuenda. Saka vana vavo nekunge lendi yavo yadiki vakakumbirira vanhu ndobva vapiwa nzvimbo nababa. Toenda pana Biscuit Mwawa, ana mai vavo ndo vakauya kuzogara village medu ndokunga kumanana ndichiri kuenda kuchikoro nacho mwana. Saka nekuzokurawo kwemhuri Biscuit ndobva apiwa munda nababa kunzvimbo iri kutaurwa iyo. Saka ndinoda sikumusha ndangopaverengwa Tawanda Makombera imhuri yedu akangofanana nini muninga wavo. Tozoita iye Dzidzai Piri akauya watsvaga pekugara, akauya nekuna vanhu here ndo vakamusvitsa kuna mababa. Zvaitika hangu ndisipo ndambensipo, asi manzwira ndoita akauya navanhu here vakamukumbirira akapiwa pekugara. Zvimwe chetezvo na Anyakurwa Piri ungatibatsire nemadhesi nekuti ndandisipo patime yazvaitika. Ndakauya last year pana January ndo pandakatanga. Toenda pana Charu tibatsire nemadhesi. Ini ndakauya 2023. Next. Ini ndakauya 2021. Azikuta msisia kadi kuja mfano kilo ninazojeshi. Baada tukauya January last year 2020. Mfano ile na mkaya muda mgumu. Zvakaitika panzvimbo iri kunetsa ichi. Kune rimwe village rakauya richiti kuna mambo vekwakahari vatora grazing area yedu yatanga tichishandisa tese mabhuku maviri. Saka rimwe bhuku ndo vari kuti matishandisa grazing area yani tiri ire mabhuku mavo. Saka avo vakahara kuti aiwa mutokwadi ngoragane grazing area yedu isisu, but ivo vakangova neside ravo ravakaisochi. Saka pakabwirwa paground mambo ndomwe vakavati ano iyi nzvimbo ndakuita chi withhold imbomira. Saka ndomwe akahari akazogara pasi nemhuri yake ndobva azogovera vanhu ava nzvimbo dzavakazovapa. Saka vayanother village ndo vakazoti aiwa mambo nzvimbo iyoyo takaonaiswa vanhu through nenhau yekuti pane mwana wekuna another village akanga anzi iye ari kuenda kunopinda munzvimbo yevapi ndo mawiri akaita nyaya ishi. Iyi nyaya yemambo hatingati zvakunge kuti kana pane nyaya uyo anoti nyaya iri kwedu kwengani ngaakaisa vanhu haina komplaini sake but komplaini yekuti avari kutiwo takaisirwa kufu Vorohwani pamusoro wechangabva tingambotenderera kahari tisu takapa pekugara isitendi yekugara. Village akazoifambira achida kuna vachikore ndokubva ati ndane vanhu vakawanda tozokera kumashure muna 2020 patokudaidzai necouncil mwese isusu nekwajonas tiri maapplicants ivo vari madefendants. Dondo irengasina rafenzwa risei rufuro hwedu isusu vakanga vatakagoverera magadheni kufuwa kwesuku asi vachitopegera namastendi parukova dare ramakagara imishe nanachindeweri mukavaudza kuti musapege ufuro ihwohwo. Handiti munofudzira ipapo mese here ufuro ihwohwo istatement yekuti munogona kusheya kutifudzira moto, asi ufuro hwedu nekuti nekwakahari tisu takavapa pekugara. Isu hatina muganho nakahari
tine muganhu namasere. Pamakasvika muchinogadzisa nyaya yamasere naKahari, ndo muganhu waJonas namasere. Iwe roti iweya ndobva makuva kubatsirika komarara mukadaro munorasisa mambo mukati mimi Kahari haana stand, handakamupa stand yekugara, iye ari sabhuku vaukangasa mambo. Ngatitaure Kahari ndi sabhuku ane muganhu waakanga kaita sei akapiwa nditika vanhu vese zveopen kuvakutoyaziva kuti Kahari ndisa zvo mukati mimi Kahari haana nzvimbo iye ari sabhuku anosikiwa namambo hatichazvikisa kuti tinotenda nzvimbo yese yaari kutengesa iyi hufuro hwedu hwakagara hufuro hwedu tichiganhurana namasere. Saka iye atora nzvimbo yose. Stendi imwe chete yekunzi iyoyo takagadza mwana yakataurwa tiri parukova. Mwana anonzi Gizmo Honzeri ari kuseri kwestendi panext stendi yamwirini ndo pakapuwa nasabhuku mwana chigarawo apa achisiya hufuro hwese hwakadaro. Ava ndobva vati kana takutogovana hufuro hwese ndobva vatengesa havana kugona anzwa makore taura kutoreza 2020 keso 2021 2022 pakapawanisa vachitengeserana havana kuona hari vakatengeserana masenza mazviona mai. Saka tauye tichiti isusu saka kana vatora hufuro hwese vachitengeserana ndokasaka takatati paya musi wa30 uyai muone zvaitwa. Ndatora mavhidho ezikusere apasera ndofana akakaka mawaya pese. Alright. Ndopandandisha pamusoro changano ndopandaida kuti nditaurewo zvazvinoita kutaura kuna vamakangwari pakutaura koitawo mwana unonoka asi ukamuteerera unogona kunzwa kuti ari kurevei. Inini handisi kutongesana nezvavari kutaura zvizhinji zvaitika ndikuonda vemwana zvavo. Nhasi uno vikakomarara vanotaura kuti vakatipa nzvimbo iva vakakomarara pastendi yavari kuti stendi yavo its part of ufuro panotogara pakagara amai vavo apa pakapiwa amai vavo apa vabva kudhemu kwaguva vakabviswa nedhemu kwaguva ndobva vasikoshayirwa kwebviswa maJonas. I remember ndiri mwana mai vavo apa vachiuya nabamukuru vedu vaive sabhuku zvichinzi yaive nyaya yangotaurwa nevakuru ndichiita overhead. Agara mwana wedu tikamuisa kumahombekombe since tagara tine mutauro. Ndinotozoshama nhasi kuti mai vavo ava pavakapiwa pakatogarwa pasina namudhara vakapiwa ava vauya nhasi ndo vakutotanga kuti pakapiwa mai vavo ndo pavakutangira vaida kutora sango racho rese vachiti hufuro. Handizivi kuti ivo mafuro avo ari kupiwa newacho. Ini ndaida kumbudza kuna mambo kuti nai mambo paipiwa mavillages paipiwa here pasina hufuro nokuti pane pataurwa navawenzeri vachitiwo hufuro hwedu hwaikwidza kuharapa vanhu hufuro hwedu kuda kuti Kahari paakapiwa village akanga asina here hufuro kana kuti Jonas akanga ingone hufuro hushomanani hwakanga huri pana Kahari iwe here kana Jonas anga ane kune humwe hufuro hwakewo nokuti hakuna village rakanga isina hufuro hwake. Ini chandinoziva munhu wese achipiwa nzvimbo aipiwa neufuro hwake. Hakuna aipiwa munhu anofudhira mubhuku. Munhu akapiwa bhuku rake nepanofanira kuita. Unless vakapedza kuisa vanhu nzvimbo yake vana Jonas vati Jonas asi here ndiaineta naMugabe. Nemunozova inini ndakaenda ndakamira takatotora jaji mukupindura takauya kuti ndingati muchirwisana nani naMugabe. Mugabe akazodyiwa zvake. Nhasi makuti kuti ufuro uhu ndo hwenyu kuti pamusoro ichangamiri kwaChivari wakanga usiri hufuro aive makandiwa akanga achinesa kuChivari atora makandiwa epaJonas. Ufuro hwaJonas hwakagara huri kumusoro. Stendi yasekuru yedu sainzi Jani Jonas ndio akanga yakabata boundary yeufuro hwedu iri kumusoro. Akatoti sekuru akati ndakuya kurairi kuna kudhuze handingada muchigara kuufuro nditi ndoga ndokuuya panext dog stand yangu ini handina kupiwa stand naKahari ini ndihonze kuti Jonas ini handitaura ndipedzi handipiwa stand naKahari ini kuti Jonas ndiri sabhuku baba vangu ndiwo sabhuku apa ndapinda kwaKahari kunopiwa stand ndakamira sani uya anga ari mwana mudiki ari kuchikoro ana zvaanoziva. I was born 1961. hauna kundiroveka ati amai ako amai vana kupiwa stand ichipira baba vedu vakafa stand yababa vedu iriko nanhasi kumusasa
havana kupuwa stand yechimwe isivanonga nekoma ahonzeri tisiso atanya yestand yei sisevanhu yatadenzera varume ava yekuti vakapinda vakabvunza kuna mambo kuti nai mambo kana vakahare grazing area akanga atitsanangurwa kuti grazing area yakahare iri kupi because iyi mati ndenyi ndiyatokutaura pamusoro mambo nyaya yekutaura yekuti grazing area takataura 2020 kanzu namambo tavashedza zvakapasa kuti is a grazing area mirai any development zvakapasa right. Nyaya nhasi yauya kuti vanhu ava vauye panapa vasingaziva inyaya yekuti vakatengeserwa uyu munhu uyo sabhuku apita sabhuku tiri maminetsaru munhu achiuya achiti varume zvinhu zvakaitwa nababa vaifurirwa nevamwe zvakatadzwa vangu vanoenda kujera ngatitaurirane iraisa kutapisirei nguva imimi nyaya vaikutengesa yaya yasabhukuka harina mama imimi chimbomira inasi kana pane kwenyu kune munda akatorerwa nezvo iyaya sabhukuka harina mama mambo muchipedzera nasabhuku nekune imwe vhasi aiwa isitodawo mazita atakapuwa futi akabva kwenyu nevamwe kunexitive village iri pazasi peminda yamaenzeserana magabeya matine mazita ari kuno mungaadedzerwa kutana kwenyu tine marekodzi ekutengeswa kweminda yakawanda muroda kuneisakuana tinawe nairikori kwesisemo ndisamunoda kutina munhu takudeedza ini ana Jonas Gwara nokuti mwana emutori makagara pamberi pevanhu apa ati mimi makaisa nanyaya kuna mambo kuti mambo nzvimbo yenyu iyeyi yamanga makata sei makachengeta iyeyi uyu akaharaisa aisa vanhu hatitika mushure mekunge mimi mapomerwa mhosva yekunzi makaenda mukanoisa fensi pamasowe handitika kurati masowe futari kugrazing area futi mupi imomo kuti tese takatatadza imimi makatadza kahara akatadza saka iyi nyaya yamambo yekuti ngatibhoti mambo ndovachaona zvekuita nevanhu vao nemi mese imimi yenyu makanzi masowe gwahedi handitika last court ndokwasara ava kuti vachinzi namambo ibvai here kuti garai ndomamamiri akangoita neni saka panzi imimi pane zvezvipera sei nyaya yekuita kuti tiuye munonga tiri kusungiswa nevanhu vakatimangarira ndikandikudzoka vanhuzvakasununguka torega kumangarirwa nevanhu makasungisa babi sabonera takauya pana padhara takapinda vakamangarirwa mambo yakanga kunzi uyo bonventure aenda kunofenza nzvimbo yakanga yanzi asafenze iri noverekwa kahari ndonyaya yavakaenda iri yaibvazva aiti nyaya iyi ndiye ndakafenza iri chechi ndaona kuti ava vanenge vakuta sei vakuda kupinda pachechi pedu ndobva imi mambo matilastime aiva bonventure chienda kunonamata zvako panzvimbo iwo kaharisisiya munhu aida sei anamate achiita nezvichii kuti vanhu vecheche kwakahari vanogona kuya pacheche kwajonasi vanogona kuya pachechi pachechiyo ndopavazoti aiwa ivo vapedza nekuti ase vakagarisa vanhu ndokaaeza tida kunzwa kuti sabhuku achanoti kudii maonero andi kuita nyaya idzi kuti ndikuona kunge mbavha yamangarira imwe mbavha kana kuti ivo muimba yeglasi wakutanga kukanda matombo kune munhu ari kunze muimba yeglasi iyi akutomboda kutoti mambo iyi vatume makorokota atomboenda pagrawundi pachanoona kuti zviri kumbofamba sei panyaya yekufura nokuti wati wakatombogarirwa pasi ukatombotaura musabatapo siyana ina kumambo wachipa zviga zvavanditi kana pazvaitika mumwe yakanzwa manje kuti yanenge aisa 10 ndaisa 2 saka regaitisimudzi zvine inofunga ichabata vese mumwe waita advantage because arapuwa kwaide kunzi namata achisizo kwete kakamiri pamusoro chakamiri akasike kutanga tisho dare muno dare rakatiti kutumira mapurisa kaviri kunoona pari kunzi pakatengeswa pacho hufuro ihwohwo nyaya inotanga 2020 payaita serious ikanzi hufuro siyei hwakadaro harimukona zvipapa isu hatida kuzogadza munhu futi kuhufuro ikoko
ini ndinakafenza masowe vapedza dondo rese izvo zvitatora mapicture kuseni kuti pamwe zvavasina kuvhizita ndivhure foni izvozvi nyanga yakavharwa muone mapicture emawaya akazara dondo rose neimwe inga yatopera kuvakwa isati ane 90 days imi makati muri kuuya mapurisa kuzoona waya yakavhara dondo imimi makanga mamangariwa mamangariwa ndokuba madifenda nyaya yenyu kuti ano zvakamira so mapedza kudifenda ndokuba mazopa chinyunyuto chenyu kuti mambo isusu tiri kunzi takaningirikina asi varitomamana vakatotengesa nopatsotsi izvo zvatinoita sei hatisi kuzvirapa vanoita sei ndosaka vaita sei vashedzi vachipupura zvavaita sei zvavashedzerwa nokuti apa mumangara musiri apa mumangara amambo mukanzwisisa nokuti samamurimi mumangara muri makabhadharira vanhu vapi ava kuti vashedzwe saka takunda ndinodipa mambo sezvo vanhu ava vabvunzwe kuti kosei pamakata sei zvakamira so then chimwe chatinozokumbira ndechekuti paive vamekudzifonera makatiudza zvevanhu ve-anti-corruption inini zvamu ndosaka makwana ndinazokupai namba because maipinda kuita katrate okuti izonini ndipe vanhu namba dzevanhu ve-anti-corruption. Anti-corruption ipublic nekuti munhu even wakagugula unogona kupuwa manhamba sevanhu ve-anti-corruption otoningirikira but makanga muchifonera imimi ndikuda kutaura nezvenyaya dziri kuuya maakuita ngeisusu kunokudani tine zvatakaita kana zvatiri kupuwa nevanhu ava maakutiunzira vanhu maakutaura zvekuti anti-corruption its very bad kana tiri mudari zvichibheta kuti kutoya kugara kunozoti vaenda kuna kansera wenyu kansera ndiri kudo nhamba dzevanhu ve-anti-corruption hatizivi kuti maida kutaura nezvechi but makanga muchiti pane nyaya iriko maakuisa zve-anti-corruption it's a threat inoda kutaya kuti isidzira kuti imimi pane zviri kuningirikira mawana asi pamakauya nenyaya iyi ndonga ndakakubatsirai muchitaura nyaya muchitaiwa hatisikini ndakaningirikina asi ava vakomana vakaita se vakatotora fenzi vakaisa vakatotenga chatinokuedza kutaura chekuti kana pachinge pachita nyaya musaise vanhu vanandi-corruption vechi because isusu vanhu handi-corruption hatikatyi noti zvezveritoisa pachena ndosaka kune ava vanouya vemedia zvine zvichirekodwa hapana zvisingabudi kana vakatengesa kana ndakaningirira munhu anongobatwa nemhosva dzake dzakaita dzakaita izvozvo evidence pane mazita evanhu kwenyu 8 vakatengesawo futi vamuri kutoziva sahamuna kutipa vekwenyu makapa vekwakahari asi vekwenyu hamuna kuita seitasana nezvavo asi variko vakapa tinotone mazita avo sabhuku ari pasi haisati pari nhasi susu mamusiri imi maita sei imiri kuritongokopa kuti kana matosumudzwawo kana vatokusumudzaiwo vanenge vakusumudzaiwo but ava vanhu vashedzwa hatiziva kana vadaira kuti mhosva dzavo kuti vakatengesere kana vasina kana vati hatina takuenda pagiraundi tinobvunza village kuti vakapinda sei because tinopinda tinobvunza kuti vakapinda sei muvillage tichibvunza muvillage yekwakahara then tochibva ipapo kana zvichita kuti mimi patinouya ipapo tinotokushedzai futi kuti iwe mawitness kuitira kuti munzwe nakansela zvese tichinzwa kuti zvinhu zvavo vakapinda sei toona kuti zvakaitwa here pamaminitsi kana pari panzvimbo pakazina mambo apa pane kuenda vanhu chete akubvunza kuti kosei vanhu vavo vakaenda panzvimbo pakanzviti namambo vasaendi tinotenda ndinoda kungowedzera hangu zvishoma kubvunza nhamba yezak vanosungwa ndo vanenge vatengesa nekutengesera naland estate at the disadvantage yemavillagers nekuti tifudzira mombe dzedu kwete chief kwete piri rekanipedzise hwangu kechipiri land ine dispute ndo tiri interested parties nekuti ndeye kwajonasi
yakanzi namambo chisiyai kupa vanhu ipapo musape vanhu pfudzirai mombe ipapo zvina nemupfudzire nese muna 2020 vanhu vakapiwa nzvimbo iyi after 2020 tagara dare mambo varipo apo pane imwe yatisaka ndo mugani wajonasi rodhiino makuva wazambo iyongo tosiyakano maonera ndoreta nyaya vanechikura panotaurwa zvapo nyaya yemafuro panotaurwa zvakawanda asi chokwadi chacho ndechekuti vari kuclaima land kuti vatoita zvamuda kutoita nekuti vakatomboisa masowe pane maviri ese mukatarisa nyaya yemasowe anenge achinzi vanhu vada kunamata asi pachitoitwa zvitoitwa tumastructures pachitoiswa tumatoilet saka nyaya yemafuro ndoiona kuti inoshanda sewipo inini hangu nzvimbo ese dzekutaurwa dzine dzikaramanodziziva kubva kwamasere kusvika kwamupuwa dzangu zvirimo zvese ndoziziva saka zvikurati kana vachiti pane zvikurati kaharana isusu ndisati kuti amene ingotitsanangurira zvatandamuyirira pane zvakaita kutsanangura zvataurababa kuti vakakumbira nhamba dzeanti-corruption vachida kuti vamhangari kuti angu vanosungwa ndeava chinhu chinonzi chinoitika kuvillage chinhu chinonzi chinoitika kudunhu varidzi vedunhu ndisabhuku namambo kana imimi mukatosumudza nyaya mukada kunonyevera ku-anti-corruption munhu wamuri kutengesa ndisabhuku munhu wamuri kutengesa ndimambo imimi kana maita complaint yekuti panapa hatisi kugutsikana neadministration iri kuitika pano your first port of call is kuenda kuna sabhuku mabva wana sabhuku maenda kuna mambo ndokuti mambo ndovaridzi vedunhu mambo ndovanotendera investigation of any nature iri in accordance neadministration yedunhu ravo makatoenda kuseri zvinoreva kuti makutengesa mambo chamunotanga kuita imimi sabhuku moenda kuna mambo mambo wokuudzai nokuti mambo ndovanoona nezveugaro hwevanhu mukatotarisa mutraditional leaders act inototaura kuti land yekumusha inopiwa sei inoallocatwa sei zvese izvozvo zvinotoenda nechanelo yani village assembly wadiko kwamambo kukanzuro zvapera saka mukamhanya manje musati maita investigation yenyu kuona kuti zvakaitwa here kaundi hapana muri kutoita jeopardize administration yani yayamambo tiendawe papo ndambiri ava vayanda headman kuna headman kuna chikore varanda headman chikore kana ane zvakapasa ikoko zvakakuno kwandiri inini handigona kuzvidi ndosaka ndakaisa iko ndianondidi anondimiririra ndinotozodenda kana chikore azvitadza ndopandinozoti atonditi mambo yaikono kupana nyaya dzakati dzakati saka zvokutoreva mambo kwakuti nyaya yajamba mutsetsere andizvazvinenge saka inodzokera hayo jamba mutsetse kana kuna headman ndiyo ziso ramambo ndiye anozopira mambo kuno mambo sabhuku aina kuna headman unobva kuna sabhuku aina kuna headman audzwa nyaya headman kana vaitadza vakuisumudza yakuya kuna mambo zvinapa majamba headman tikadzokera zvina headman anogona kaina imwe version yakatosiyana tinotenda mauya nenyaya yakanaka hatisisu takaripota kuna mambo kumbe asi imwe mune complain complain kuti vari kuripota vasungwa vanhu ava vari kutengesa lendi yedu ndosaka muchiona tichiuya pano isusu hatisisu takaripota ini ndakandirisated number 1 accused number 2 accused ipapo vangu ava kunzi mavaka pamasoro aisa waya akanga akamhangarirwa ndimi sakamira ndikutaura sabhuku havana kugara vamhangarirwa tikutaura panyaya yendingekini yamakashedzerwa makatouya mini nevanemina venyama vinoti vanimi vanhu vakoma makauya kwamambo makatsanangura takatoti akana kuchiya kundani nevatsanangurira mukuda sei nekuti mambo wakwakukura handiti tinimi muchibva mazouya kudai asi makanga matozwa kuti kungouya kwakutomboita sei kwakutomboya zvenyasi nematauro amukuzviita
pakatopupurwa kunzi pasowe papo makapapuwa kudhara. Inini ndobva mazoresa ava sabhuku hatidi kuti munyembere sabhuku. Sabhuku tindoshandiswa kuti Pamari pasamona. Aiwa, God get by witness. Ani kufanda ndropika na mari wangu. Bonventure Honzeri and sabhuku. And sabhuku. Ukomerwa mhosva yekuti wakaenda kunoshanda panzvimbo yakamwanzi umire ufere vanofedza vanhu vakwanzi saka sei usafedze nozvito uye nasabhuku asi zvakanzi Bonventure Honzeri and sabhuku. Kana muna samunhu rachakanirwa izvozvo. Hazvisinei. Isusu ava vanhu ndovashedzwa kudare mabhuku zvakatengeswa kunhu zvakatengeserwa. Saka isusu tinoda kuziva kuna sabhuku kuti vanhu makavapa sei masitenda zvakazvakamira sei pakuvapa masitenda makaita here makatogara takadzisa vanhu kuti mashedzera village assembly kana zvaitwa pavillage assembly zvinofanirwa kuzosimudzwa nevhitco kuenda kuward assembly kunotungamirirwa namambo vati naedwin. Then kana zvataurwa paward assembly zvoenda kuward kunochaiwa nakansela ndiye anozozvitakura kuenda nazvo kukanzu kuneti committee kanzu zvinogarwawo kusvikira yapinda mufukanzu zvodzoka nechanero yazvafamba nazvo kusvikira zviita sei zviito makaitezve chanero pamusoro changa ndichiwana vanhu ava vagara nyaya yaitwa nababa nemunin'ina wavo ngari vakantaura kuti zvinhu zvevana vane magariro avo zvakaitwa negwara ndinodayira kudaro futi ndinozvisapota nekuti dai nhasi mavillages kwakaharariwa ari kuya kuzomangara kuti kwakatengeserwa vanhu. Saka ndinodayira kuti process iyo I think yakaitwa zvinokwana. Saka ndakumbira mama kuti musi waswere ndakuita kuenda kugani ndakumbirawo kuti musi wa18 tive tanyatsoongorora kuti zvakaita sei zvakafamba sei kana pachizopuwa judgment okuwa judgment musi wa18 tambononzwa tanoinvestigata mumavillages macho tinzwe kuti zvakamira sei. Then zvinozoita futi kuti ane list yevanhu vari kunzi vakapuwa vekwavanonzi vevajonasi zvobva zvako mama munoinvestigata pamunoenda futi ipapo zvazvakuita kuti pavanozongopuwa pamusi wa18 pamwe havazoziva kuti sabhuku anenge asingazive majonasi kuti muna vanhu vakatengeserwa. Saka to hatamboziva asi tichida kuti zvinhu zvinoitika muvillage sabhuku ngazi hapana chinhu chinoitika muvillage chausingafaniri kuziva. Nhai sabhuku hauna vanhu vanyowani muvillage mavo? Amana mazita emunawo katitedzera zvinobuda musi wacho ndeni totoziva Kwakwedzera musho. Pamusoro chakamira. Tichiri kutaura mire tichakusumudza. Tichiri kutaura tirati mumhonzwa mazita ekuti hamaaziye. Jonasika mzambo wakaza 6 months. Uyu pana anonzi Rogers Sinyanja zabhuku munomuziva akatengeserwa nani akapiwa nani akapuwa nani achibva kupi aibva kupi wanonzi chitori chasakara mavo mandi akabva kupi tatakabva muda magandiyo magandiyo ngatiombomo Julius Runyenya ndiani pared roof ndikaseke akabva kupi ndikaseke hapana kutengesera akabva kupi iye akagara munda mamwe masabhuranga aripo masabu anga aripo ko kana mwiri ndiani anonzi kana mwiri
vanhu ava vamwe varikutaurwa vaka iya mani amazai panana muminda mangu vanhu vanenge vachibva kudaitovane hama dzavavo nekuti ini ndingatoro kwakasekekwa ndakabvauko handingomupaka ndisina kutanga ndataura chi vanhu makazara vese nokuti vanonyoresa ndima vanhu vacho avo vanhu vakanyoreswa nomuvhileji menyu kwete kuti wekwakahari zvakanaka nawe panapa tisanzvenge nyaya iripo varume ava vakatengeserwa lendi yeufuro vachibvesa nefake judgment yakaburiswa kwadA ndopane nyaya yese panapa from 2022 chibva kwadA ndopakatanga kupuwa vanhu ava lendi vachitengeserana nefake judgment yavakanepera ishara kuti vakanyora judgment takanzi ufuro ndio wedu ukasiye nyaya iyo kuti vamwe tiri kuri pakutaura because vakati tiri kunzvenga iwo wakuda kuti tiite zvaunoda iwewe hatisi kunzvenga isusu tangoti ndokakara manzo zvadataura tati vakomana pavataenda kunoona noti judgment haisi kuiswa nhasi nyatsoteererai pavataenda aya mazita atashedzera tabva taita kuti imimi muzvizive kuti pavari kuuya pamazita iyayo vari kuuya futi kwete zvekuti tiri kunzvenga taida kuti musade kudhima vanhu vakaipa kuti mune mtiti mambo vari kuda kunipiki because hapana panzvimbo panzizoni musi wa18 noti nyaya yatopera tati musi wa18 ndopachatwa judgment handiti saka imimana mavo kuti ngatitarisane nenyaya iripo tisanhingirikini because apa takutoita mambo ndechekuti takutotanga futi mugano nokuti ava vari kuti kusvika parodi paipaautoreva kuti takutotakisa futi avana jona ava anonzanana kahara zvekutaura kuti hatona kana munda wacho ndozvazvakutorevaaiva tikutaura kuti havasina nzvimbo tikutaura kuti havasina nzvimbo ufuro hwani ndimakahare here kapenyu saka nii munosvika kwekwe tinosvika ndokuno ufuro original okwajonazi ndati bhuku richipuhwa namambo aioko namambo aripo nanhasi rinopuhwa rine ufuro hwaro imi munoklema ufuro hwokwani okwajonasi kana wani hwakaiswa vanhu uho kwakahari kana hwakaiswa vanhu vanhu kwakahari vanoti vanoklema ufuro hwavo chete hausi hwenyu vamusiro ndokuti bhuku richipuhwa munhu ege gaipuwa bhuku rake hapana anotaura kuti isu takapa gari mapakahari bhuku sei atakumba bhuku akazofambira bhuku shedza kuti kumapurazi vawanda vakagadzwa saka ndozvora kuti uso akazodaidza kuti vanhu vangu wawanda mambo akanga aripo iye akazopaka hari panogumira mugano wake nemina jonasi Alright, ndakuda kutaura ndakubatsirai muri kuona mabhuku ese ari mumamisha umu sabhuku anga aripo kuwanda kwevanhu aipa mumwe sabhukuura kana wapa mumwe munhu dzazviro kuti uchatomutonga munhu ane kodzero yokumutonga ndihedmin namambo iwewe wakatoofa that land iye akapegerwa akaita madhunduru zvako ari aikona kuti nokuti anhengi ndo akavapa zvasisiri zvenyu zvimamatopihwa futi nevamwe aiwa hapana munhu arori vaisachinaundaramadyira chete munhu arori mambo musana ndo ndiagovera masabhuku ese zveni zvouri muri original hakuna akatanga kugara muromo ndiava ndiye akatanga kugara ndiye mabhuku ese akabuda munanyingavo ambeno mambo ningirini paipe patakaenda paground saidzi pane pamugano pawainzi patakaenda paground tina nachindeveri hapasi painzizoni pane road yaitapadhuku yainzi wayaimba kuitiketenzi waiwa mugano ndoaiwa mugano ndoaiwa mugano okay apa zvisinei
Angoti chapedza kuti kudii apa nyaya yedaizwe wanziki imuri kuti havana kutengesa muri kuti vanhu vako vakatengesa baba wako ndovakatengesa sati tichatumira vanhu vachaodi ndosava kune committee of what of 7 committee of 5 ndo vachatsanangura kuti kuwana wakaita vaminde vakawana sei toenda zve amene vari panomezemeza mutemo unonzi chii makawana munhu avaka 90 days in 90 days vana kumudzinga before 90 days before 90 days kana Arisina, I don't have a eviction order for Major Street. Major Street.